eat again. Aiwa kuku. Aiwa ndiwapeta tumapepa edu kuku. Saka ukubirira ukapusa sterek. Kuku ndiwapeta tumapepa edu. Eat and wait. Only 30 seconds ekudya na wanhu unga eat. Fine. Ndinotanga. Ndaona mwe munhu arara nenzara. Nonga. Mapepa aya. Okay. Aiyo. Just serious. Okay. Chinonga zvakanaka. Wait. Nonga vhura sha usada kuti nyepera. Wow. It's ho. And tuone totangire Start. Maikan. So babe wangu. Anozondokudisisa. Taura nini kuko? Yes, stop. Okay, fine. Oh shit, wait. It's oh my god. Oh my. Kukaiwa kukusa kurwa na maitse. Baby bomb, tell me the secret. You wanna say my eat? Talk to me, go. Baby, you use all the name kaza. You use all the name. So cool. Asro pieces again. You wait. Jesus Christ. Nasi zvako zvakandipedza. Akuka na iri eat futi tukunetsa. Eat. Aiwa kuku mira unaisa stopwatch. Aiwa kuku. Munhu arara nenzara na. Aiwa kuku aiwa it's not fair babe wangu. Aiwa it's not fair kuku. Kwe uri kuzwana mausei. Aiwa sha. Kuku, talk to me. Tell me the secret. Right, kuku ndiwapeta tuma eat. Sada kunyepa. Ndiwapeta tuma eat. Ndosaka uri kuziva tuma eat chako ndori kuziva kuti peta sei. Kuku, you are cheating. Stop. Eat. Right. Askana. Ikiita zvozvati ulawo uri munhukadzi zvinoita kuti ulawoga. Iwo zvozvinenge zvape zvonyadza. Saka zvose unongo zvakati chete. Pane kamera ita semunhukadzi. Apa upesha. Ila zvakanaka zvonyadzisa zvozvo. Umbonyanya kudaro. Kukweta la kusadza ndipisa. Saka mbononga weight ka. Yes, sana mbononga weight. Oh wow. Wow kudini. Ndimexina. Apacha akapinda napinda. This is an eat. Vura. Vura koko. Utanga udya. Aiwa ndagara nemsuwa. Kuwani Okay, fine. Watorere muriwo.
Fast. Eat. Wait. Kiki unowandibirira kiki woona. Ndiriza mwana unofanira kuwaongorora mwana. Rega kunyanya kumanya kiki. Ndatiisa kuti munhukadzi atesa pakuita izvi. It's okay. Nyara bebonga. Atibeti chimira. Mpetsonza sasa kwangu. Zvakanaka. Chitikanya kuti uzvisu. Kuzvinyanya unazvimusoro unozopfadza. It's okay bebonga. Jesus. Wait. I'll my leg. Oh wait. Thank you so much. Long for the way, but wow. No, with your fridge is what we journey munukadzi. Ndakajedzwa kudi kwacho asi wangochidla unge mna sina ungochiti kudya munhu mna sina kwana. Tamasiku manya kana. Kuku. What in swap with that? Hi, Wobewong. Zvokurwadza wagwaziwa. What? Because nana tsitsine. Oh, wait. Yes, thank you so much. Nana tsitsine wachangwa panyatsa kudya. Another eat. Yes. Ayo but kuku zvanambotaura zviyo. Kutanga here. Are you ready? Kuda zvinombonaka izvozvo kuku indangodya ka 1 chete. Kuku hazvisi fe izvozvo. Chichaguta manje. Ione kukara zvarobatira guta kudhara. Ndizvozvo. Stop. Wazvinonga nyama ngofana ngosina. Nonga. Wait. You wait ish. Wait. Eat again. Aiwa kuku. Aiwa ndiwapeta tumapepa edu kuku. Saka urikubirira ukapusa sterek. Kuku ndiwapeta tumapepa edu. Atitomboda zvokuwirira. Aiwa unopenga. Taura tukuta matemu nesadza. Aiwa. But ndiwapeta tumapepa edu. Sei uringononga tuma eat. Aiwa kana saka paudya pakwana unopenga. Apo paudya pakwana. Aiwa apo. Unorwara naye. Apo. Kana sha unobirira. Why kubva game richitanga chaungononga tuma eat kuti zviite sei. Uchazadzisa netisha sadza rese rinda kutori pasa.